Azvinetse papa. Ndiverengereiwo magirlfriends enyu izvozvi, shandisai zvigunwe zvenyu. One, two, three, 4, 5. Mamira umegaka. Ngauti kamuridzo ndo kanoita kuti vanhu vaprofitwe. Mudara, kamuridzo kabanga muchiridza ndeke kukopa here? Aiwa, ndike kufara munhu waMwari. Mukufarei kudaro? Ndasangana nemunhu waMwari nekuti makambouya kwaMutare, tikakugarira kwaMutare asi hatina kukuonai. Saka ndati rega nditeere munhu waMwari kuno kuHarare. Imi, makandigarira kwaMutare handakuuya. Ichokwadi munhu waMwari hamuna kusvika. Izvozvi ndakamira pano ndiri kutoprofita vanhu hombo varasika vari kufunga kuti vatori panapa. Mweya yavo ndiye ndiri kubata ndiri pano. Unoziva kuti unogona kurasika wogotonopinda sevhisi kugotoedza ugotobvunza Asha uchinzi vari kuuya manje. Hakuna anombova akakuudza kuti pauri hapa ziripo. Muchazviona, musazoti handakuprofita, muchazviona kwachena. So many fights, but we thank God that we are here. All right, listen. Mudara undinyepera. Kana muchiti handina kuuya, imi muri papi chaipo. Chii chinoratidza kuti makaonei pamakasvika? Munhu waMwari handingakunyepere, hamuna kusvika patatiri. Takatambirwa nemaAsha. Unoziva kuti unogona kurasika wogotonopinda sevhisi kugotoedza ugotobvunza Asha uchinzi vari kuuya manje. Hakuna anombova akakuudza kuti pauri hapa ziripo. Takatambirwa nemaAsha akanga ine tikati maWestcott orange. Ipapo mukaground pati muri mupaki pane maspika anga aripo mahombe. Nechi pakaita toti waiimba kwakati Matthias Mere, pakati Dorcas Moyo, kwoti uyu anonzi aniko uyu mukomana murefu uyu exactly take sure akanga aripo. All right. Saka ndo chete zvamakangoona ipapo. Zvakati wandei. Pakatonge paina vamwe tikati handichazivi hangu pakutaura, asi inawe kuti pakaita mudzimai wakanga vari toti prophet wakanga varipo, kozouya vamwe vakanga varipo futi, asi imimi hatina kukuonai. Now, I will shock you a bit. Makanga musipo asi Mwari akanga ainemi. Ndinotenda munhu waMwari. Let me prove it to you now. First name yenyu munonzani? Stanley.
Kana paine murume anoita zvechikorokoza but ari kunetseka nenyaya yemunin'ina wake, munhu wandiri kutsvaga anonzi Steny. Izvozvi ndakamira pano ndiri kutoprofita vanhu hombo varasika vari kufunga kuti vatori panapa. Mweya yavo ndiye ndiri kubata ndiri pano. Anoita ane gomba rekukorokoza ndiani? Ndini Steny. Just tell me Papa, kuti nyaya yamama ndivingira kwa Mutare yanga iri yei chamaida kuti mubatsiro? Icho kwadi prophet nawo iripo ndeyekuti inini nemunin'ina wangu hatisi nemunin'ina wenchi? Handa kunzwa ichi? Mati nemunin'ina wenchi? Nemunin'ina wangu hatisi kunzwisisana. Munin'ina wangu iye ndiye ari kushereketera mhuri yangu uyezve ndiye ari kuroya mhuri kwangu. Let me tell you something. I will never miss a prophecy, no matter what. Asi chandoziva ndechekuti ma-events kwa Mutare tine vanhu vazhinji vakaenda kupark asi vachida kuuya kuQueens. Kana uri ipapo, listen, saka imimi pamba makandimirira hamuna kumbobvunzawo here kuti profeti vari kusvika ngwai? Sematauriri aiitika ipapo ka takati pano panzvimbo ine kuti profeti vangave vari papi, vanofanira kunge vari panzvimbo ipi inoi. So ndo zvinoitika panyaya dzema-events. Sometimes if you have two major events panzvimbo imwe chete ndo zvinoitika. Kune vamwe vanouyendawo ikoko vachida kuenda, kwetiwo patatiri kune vakatouyawo kwatiri vachida kuendawo futi kupi, but tinozongotenda Mwari kuti kwese kunamata ka. Now, Baba, imimi why muri kufungira munin'ina wenyu kuti ndiye ari kushereketa? Nawo iripo munhu waMwari ndeyekuti ane mabusiness ake ese ndiye ari kufamba ende zveshuwa ari kufamba. Alright, so just hold on. Anonzi Sydney ndiani? Ndo chamangongo ndiyo iyo shasha yoyo. So ndoda kukuratidzai kuti why zviri kuitika, kuti ane mari here CD kana ane mushonga here CD kana kuti haana. Let me try to do this. Anonzi Faith ndiani? Faith mukadzi wandinofambidzana naye. Ko kana imimi muchifambidzana nemukadzi uyu anonzi uyu mundevere uyu wandiri kuona ndeupi futi? Tandiwe. Ha? Uyu nditandiwe. Munofambidzana naye futi? Ndofambidzana naye. Hazvinetse Papa. Ndiverengereiwo magirlfriends enyu izvozvi, shandisai zvigunwe zvenyu. One, 2, 3, 4, 5. Mamira umegaka. Now vamirira pa5 vazukuza musoro vazviona kuti vakaenda kumberi zvinonyadzisa. Wamuri kuti anoroya ana mushonga, munhu ari strategic pabusiness, akagona kusiya zvevakadzi. Saka imimi ndanzi naMwari, endai munosiyawo zvevakadzi. Gomba renyu rinokupai mari, but imwe kaenda kuna Tandiwe, imwe kaenda kuna Fei, imwe kaenda kunhamba yese yamuri kuverenga.
saka zvanzi naJehovha, ndichenese zita remunin'ina, asi nditaure kwamuri nditi, vharai zipi mutara. You are free now. Enda henyu munovhara zipi. Garai pasi.